pamusoro edare ndauyo nenyaya yakamanga simba rashe dzepasi anogara mvillage anogara kuSalem Gabe Heights achimhangarira more light tavarwisa anova mudzimai wake waanogara naye kuSalem Gabe Heights iri nhau yeinfidelity more light tavarwisa panyaya imwe cheteyo ari kumhangarira zveMatias Sisiko anova muvakidzani wake waanogara naye zvekuSalem Gabe Heights achipomera kuti Morlight Sisiko Matias Sisiko ari kufambidzana nemudzimai wake Morlight Tavarwisa ndicho nhau yandaenda ari kuti muMatias wacho chii chaitika kuna Matias Morlight ndaibva kubasa kugadzira pabhasistop kuma9 ai pari kubvunzwa kuti Matias Sisiko seasina kuuya handizivi ndaireka naiwe simba racho ndakatumira masamanisi but anokupiwa mona ndiMatias Matias Sisiko naMorlight saka inotongeka sei nyaya iyi munhu wamurura kuti waukupa mhosva yewasipo umbowa hwako ucho hwakamira sei umbowa hwangu ndehwekuti mukadzi waMatias akandifonera kumanhero achinditi uyai kupolisi ndiri mwana wenyu ndabata mukadzi wenyu aine murume wangu mugiraundi rebhora ndokuenda kwandikanaita kupolisi ndikandotora mwana uyu muchecho aine mukadzi waMatias kwaive kupolisi kupi kuSalem Gabe anga abatwa ndiani uyu mukadzi wangu ndiainzi abatwa nemurume wake wabatwa wachitei vachita bonde ndizvona iwe aiwa akatongondimisa pabhasistop ndatoburuka kombi ndakuenda kumba mukadzi wacho zvikanzi murume wangu ari kupi nobva ndaseka ndikati mubvunzai nini mufonere muzoti ari kupi zvikanzi kumapotetos mamatenga kupi ndikati padhasti zvikanzi moita zvekutamba mapotetos atengwa nemurume wangu ndikati fonerai wangu ariko kumba zvikanzi nonyepa aenda kubasa mapurisa kurutawo pakuzorwa daiko atakaita naye mwana wangu adonha pasi achiti ndadatora mwana muchataura chokwadi ndobva tatanga kurova ndine tsamba yawitness akasvika achimangarirwa nemukadzi waMatias tinoenda here iye Matias wacho asipo mainyoni ndiani ndiye mukadzi waMatias tambira kuverenga tsamba inokasika veki ndinonzi S Zakaria ID number 38 cell number 07 ndinoshanda ndiri paSalem Gabe Boost Police Base Station mainyoni vakasvika kumanheru musi wa4 February vakabata mwana mucheche vachida mapurisa ini ndaiva mupolice office ndakavaudza kuti vadzoke mangwana nokuti mapurisa vakanga vasipo iye akati ndabata murume wangu ane mukadzi vachiita bonde
Saka ndatora mwana. Akabva afonera muridzi wemukadzi achiti yauya, uyai mutore mwana wenyu kupolisi. Ndabata mukadzi wenyu nemurume wangu. Murume wacho akanga afonerwa dzepasi. Akauya nomunin'ina wemukadzi wake kuzotora mwana. Akabva amuudza kuti ndabata mukadzi wako aine murume wangu. Pavaisa signature. Munin'ina wemukadzi wako ari upi wakaenda naye kumapurisa? Amuendesa kumusha. Amuendesa kumusha nhasi. Aendesa kumusha ndiani? Adzimai vangu. Nayo ndozvaitika? Akati nenyaya yanga yakunetsa tasingashawira nemurume wemba ndomandati ndakonodza kumusha. Saka ndakati kuchikoro anga asingatakurikana mbuva. Ndikati apa ungashungurudzika ndakuya basi masvimbo. Saka mama akabva achita mama mabva kubaba mabva mumba chete. Saka uyu Matthias nemukadzi wake vadiki we? Ndikwanisa kuziva kuti sei vasina kuva. Koza atikwanisa kuproceda ka Matthias nemukadzi wake vasipa. Kozi Matthias handiti mukadzi waMatthias ndiye akafonera iwewe kuti utore mwana. Chokwadi. Saka tikada kushandisa kuita nyaya iyi vasipo kune zvinobuda here? Isai warrant of arrest, isaisa mukadzi waMatthias. Muisa warrant of arrest kuna Matthias. Roenda pabhesi papo. Musiteta kuti muri kumuda ukoti musi wa7 March. Uya anokubatsirai kuloketa. Iyi tsamba iyi purisa anokwanisa kuti commissioner yetsamba here. Mupurisa here akanyora tsamba. Security. But anokwanisa kuti commissioner here. Kozi kana yakadai soka inonetsa kushandisa mudari. Kozi iye ngaende pana commissioner ofosa commissioner tsamba yake. Kana yakomishinwa zvavo kureva kuti takwanisa kuigamuchira. Nokuti kana yakadai soka inonetsa. Mutemo unenge usingatenderi. Kana kuti document irizogamuchirwa nemutemo rinenge radhirwa nakomishina. Munhu asweya kuti ichokwadi chandinyora apa ichi. Nekuti chikazopuruvwa kuti hachizivi icho yobva azopuruvwa. Zvinogona kuzopandukira mambo kuti mambo sei makatambira chinhu chisina kukomishina. Saka ngatifambe takadaro. Ava kuisa warrant of arrest shandidzana neofisi kukurukurirana. Paiswe warrant of arrest inoiswa kuna Matthias. Then pakopiwa someone mukadzi waye Matthias. Kusangana na7 March. Tsamba iyi inoenda kuendesa kupolisi. Iwati munhu security akamira sei? Vanoshandira pabooster papolisi. Saka kana vari papolisi vanenge vachimira semapurisa vaishandira mupolisi muye kudzokera kwayaronda zvanhamambo commissioner tsamba iyi. Anokuenda kuna commissioner of force yodhidwa. Yodzoka. Kana iwo woisa photocopy then woisa photocopy kuna kuofisi yetsamba yacho yakakomishina. Kana kutogara wakomishina wafotocopa iwewe. Woita macopies 2 so that paari kukomishina anokomishina original yauchasara nayo nephotocopy chao yakona. Kusangana musi wa7 March.